Cook Beats Productions. Wea mutane burukai Izo amane ama Darirai tapesana Shamwari ne shamwari Papa zizina usawira Ekuda kwa yomari Iyo yadi pesanisa Iko wea mutane burukai Izo amane ama Darirai tapesana Shamwari ne shamwari Papa zizina usawira Ekuda kwa yomari Iyo yadi pesanisa Wea mutane gani Wea mutane burukai Amane hama ito Amane hama Darirai tapesana Shamwari ne shamwari Papa zizina usawira Ekuda kwa yomari Iyo yati pesanisa Matinza wose yave mere Ayo akusisinawo Hakuna kana rukuto Iwo vane mari vofugamirwa Vasina mari vonongedzerwa Burukai mwea mutwene Iko matinza wose yave mere Ayo akusisinawo Hakuna kana rukuto Iwo vane mari vofugamirwa Vasina mari vonongedzerwa Burukai mwea mutwene kani Mwea mutwene burukai Ito Amane hama Darirai tapesana Shamwari ne shamwari Papa zizina usawira Ekuda kwa yomari Iyo yati pesanisa Wea mutwene kani Wea mutwene burukai Amane hama ito Amane hama Darirai tapesana Shamwari ne shamwari Papa zizina usawira Ekuda kwa yomari Iyo yati pesanisa Iko munyika dzose dzepasi pezuva Apo apasisinawo hapana kana kuzwirana Iwo vane mari kune vane mari Varombo avo kuvarombo Burukai mwea mutwene Iko munyika dzose dzepasi pezuva Apo apasisinawo hapana kana kuzwirana Iwo vane mari kune vane mari Varombo avo kuvarombo Burukai mwea mutwene kani Mwea mutwene burukai Amane hama ito Amane hama Darirai tapesana Shamwari ne shamwari Papa zizina usawira Ekuda kwa yomari Iyo yati pesanisa Wea mutwene kani Wea mutwene burukai Amane hama ito Amane hama Darirai tapesana Shamwari ne shamwari Papa zizina usawira
apo pasina mariwo hapana kana rugare. Bopoto mumba rowedzera kuvengana kwehama kowedzerawo. Burukaiwo burukai mweya mutsvene. Iyo misha yeduwo misha yevamwe iyo yarembera apo pasina mariwo hapana kana rugare. Bopoto mumba rowedzera kuvengana kwehama kowedzerawo. Burukaiwo burukai mweya mutsvene. Mweya mutsvene kani mweya mutsvene, mweya mutsvene burukai. hama nehama idzo Hama nehama dzarirai dzapesana. Shamwari neshamwari hapasisina usawira nekuda